Sakuru, Sakuru. Chico, nem Sakuru, não manje e kunga ucha soto ka Sakuru nene mabwe. Sakuru zinuzia. Zinuzia pinyato titde sebuno umrume. Hakata Sakuru. Iwe, usango setuka semembwe. Nyato taura. Sakuru nati hakata zawira pasi. Wachikudi. Na wiri pano sekuruga. Zawira pasi sei. Sekuru, na wiri pano ndiye kuti ndofunga zviya zvamaireva kuti gondi rinozaro. Rozvatinenda ona uku. Handi, totochimbidza kuenda tonoona kuti zvakamira sei. Nu, Andinaruziwa mai iye mwene wazvo ndiye unoziva. Nai mboni. Amai. Goni. Goni Lazaro kama. Goni. Egoni ripiro uno. Ndiye ndiudza nezvegoni. Igoni ripiko. Goni rino rinotsemura. Nyika dzemu. Nai noyatigerama. Zvaritori shura. O zvunzwa nani izvozvo. Chabwa, chabwanga, chabwanga une. Chabwa. Uri picha gwacho. Uenda una unaseku, unaseku rwani. Rekandini. Tisarai makagara panapa. Ndimanye kunoona mai vake. Gara pasi. Bunii indiani. Manasca na, eu am zis mai eu ia, eu am chiri caz de unu gara pasi cu urbisu. Zina inden. Eu inda cum bakwa o. Ușa tu inden am discutat aurul cu te, au fani le cu te aur ramu, au fani le cu rati zamu. Regeru se curu sangui tica uis. Acata iti zamu la pasi indar. Ai na tu chet. Ah, ușa te na tu chet. Unoziva kuti dzinorema kuti tidzwane. Regerero sekuru. Saka zvinotodi. Chinzwa musukuru. Chisikana ichi pachaenda kumba kwacho. Chichanotaurira vanhu. Kuzvuno. Ha? Unoziva sekuru. Dunhu rese richaziva kuti tisu tine chi. Tine akata. Saka zvino fonzwi nai sekuru. Aiwa ka. Zvinogonini kana rakashama kudai. Ha? Zvinoreva kuti hapana achapindamo. Iwe wotopinda imo. Ah, tinodzwanipi akatadza zvacho.
wakapinda umuzukuru unodziona padenderedzwa rine chiedza handiti mune vanhu vano vounoziva iwe asi iwe havakuziva uri kupanzwa nenzira yekuti mitumbi yafanana muzukuru usanyengedzwa nani zvake nekuti mitumbi yakafanana Imomo, nu la mandimu. Ce e ndam sigur? Se cuci ca unos oana. Cu ca n-am dat uzuc. Unotunga miriwa neagata. Ce e ca cuci ca manu nu coba nu anu unga napana. Pinda nepa. Nu noti dat zese zirishan. Pinda nepa. Pinda u. Musara na mai. Nu va chengeta. Ia anjati am. Ea, regeti, dino tora sa chingarangura ndakasiya kusango zuro uku. Tokurukura tichienda ikoko. Kwete. Chabwa uripi? Kwakanaka kwamunobvunza chabwa wangu. Hakuna kunaka. Mboni wauya kumba uko ichifemereka kunga acharutsa chitaka. Handi zvadini izvi. Uri kutoona goni rinotsemura nyika dzimu neinoye tirine. Goni? Hongu. Asika nauye goni richizaruka here. Takapedzisira kuinzwa kare kare. Zvingagozova sekudaro chirudzi pasina akatadza cho. Ha? Munoyoka here imi kuti akatadze nodzerwa dziye dzakawira pasi. Ima muone kuti vana ava vari kutambira kusango kumutuya uye wokurotomokesa uye. Kuti kudaro. Ndinoona sekudero. Nekuti murikuye wakagorerie chikomana chieka chekwagutswa chekwagutsa chie. Chakaenda pamutiwo uye wokurotomokesa uye chikatanga kurotomoka. Mai we. Mapedza. Mapedza. Ndoona unga ndozvaitika kwari. Ndinoona sekudero ini. Zvino imika chiendai kumba. Kana maenda kumba kwenyu munotarisa. Mupei mazuva muchimutarisa. Uchaita zvakanaka. Asi kana munzwa worotomoka zvakare. Imi musazvisa musoro. Ndamungapesana makumbo muchifambira pasina. Maita basa mufunge. Kubatsirana ka. Marerutsira moyo wangu. Kubatsirana mudikani. Vandoinda ini. Zvakanakai. Zamisa pfungwa hakubetseri. Masho. Hauna kuona zvandaona. Kudeno kunzwa waona zvandaona. Ha. Waigona kana kungowira pasi pasina, pasina kana wakusunda. Rinodini kogoni racho? Ndiro. Rinotis ndiro rinozarura. Nzira yekuenda kunyika dzimwe. Nyika. Zim, yaitaurwa naambuya paye. Hongu, ndiyo imwe chete. Ngazvikukutu. Zvino hamuna kumedzwa here? Masho. Otaura zvekumedzwa iwe wakanditarira pano. Ndanga ndeti pamumambo medzwa mukadzoswa zvino. Kwete. Hatina. Mariwane ramai,
Kweta andina. Amai, ku chambua mambo muno. Kweta andina. Asi... Mboni mwanangu. Amai. Unorewe ero kutiwa una kuenda kudivirie rune tumiti tuya tunurotomoza. Kweta amai. Tangati turi kudivira kaisona katina mboenda. Mchite yuko yuko. Ma. Tango. Tango sanga naona na. Nakusanga naona chabwa. Ndiye achibva totanga kutongonditaudza. Eh. Regeti fare wedu wepamusoro neopazasi. Iwewe kana usinako zvekutaura. Wadi waenda kunovata. Mboni mwanangu. Kana iri nao yegoni yori kureva. Inao yakasoitika makare kare. Zvinonzi inoitika zvakare kana paine hakata. Hakata idzi dzinonzi dzakanyura mufu. Saka ndoni goni richizaruka. Mboni mwanangu. Amai. Ndoona unga uri kuona zvako wega ini. Amai. Ndogona kuenda neni. Ndinokuratidza pasarukira goni. Goni rasaruka amai. Iwe choga. Saira ngure gondo riripi? Mwana waenda ndazi. Waendepi? Waputsira akata pasi. Kone rubarasa. Zvinaenda kunotsvaka akata. Zvina anodzwane piko naiwe choga. Anodzwane pi akata idzi. Wadi kumurega regare aregedza zvakadaro. Iyo mukadzi. Sada kundi dzimbisa musoro wangu. Ah, ndikuda mwana wangu apa. Waimpire chizvinhu mutoro wakakura kuda. Chabwa munhu anorwisa. Akasangana nezvaanosangana nazvo ikoko anokwanisa kumira. Wadi waenda uri wewe. Iwe wamunhu mukuru wabvasera. Wakaona zvakawanda. Zvino mwana wangu anga azive zvake. Anga satambo ziva kana nezveupenyu. Ha? Ona hanzvadzi. Ina hanchakwanisa kurwisa ndakwegura. Saka zvawaida kazvaitika izvi. Zvaitika ka. Chichena moyo. Iwe unoziya. Muzukuru wangu ndaibuda chaizvo. Ah. Kubvira achiri mudoko. Muda pana wangu. Hawaimbomuchekerisa musango rizere mapere kudai. Ha? Kuno musiya musango rizere mapere. Unedi here? Murume wangu akatsakatika zvakare haana kudzoka. Iye zvino mwana wangu ndangosara ndandoga. Nekuda kwakwewe. Wadiri kudaro hanzvadzi. Muzukuru wangu ndiye oga aikwanisa kuchengeta akata. Saka chichena moyoka nekuti zvawanga uchida zvaitika. Chifara. Zukuru wangu chapa. Chirwa kurwa kwakanaka. Naizi mandara rangu. Chichi ruku kujika moyo. Hapana hapa amai. Nema miruro kwa itaipa papa uoga. Undu zota hapana chiruku kujika moyo.
Ah, pana chiri kundishungurudza. Sandinyepera mboni. Amai ndikona sokunga musiri kumedza mashoko andakakutaurirai nomufaro. Mashoko api? Ekuti ndakaona goni amai. Mboni. Koni ripi koronongo shungurera? Urevisa amai. Mboni mwanasikana wangu. Hakata. Hakata zedonerwadziya. Dzinonzi dzakanyura muvhu kare kare. Uye nhau yegoni yauri kureva. Harizi dambe mwanangu. Mai handingamboiti dambe nezvinhu zvakadaro. Goni rakazarura. Handingamboiti dambe. Mboona chekutsengerera herina kutsvara nasi. Handina kana simba rekudya. Mai goni rakazarura ndakariona. Iwe. Wambonzwinyiko nechikomana ichocho chongo inacho. Pana kana zvakaita. Zvino uri kuramba uchisimbirira nenhau yako uchingorotomoka. Amai. Goni rakazarura ndakariona mai. Goni rakazarura. Ibva apa. Zvongoramba ongosimbirira nenhau yako isina nematuro ese. Mundiregerera amai asi ndakariona rakazarura. Hongu. Usandinyaudza zvakare nokuda kwenhau iyoyi. Mai ndoreva chokwadi.